nokuti munhu paanotaura zvekuti ari kuda munhu hapana paangazotaura kuti asi ini handishande pabonde. Musi wokutanga chaiwo tapinda mubedroom ndakaona kuti nhengo yake yanga isingashandi. Chanetsa ndatopinda mugero kuti nanjani. Imhosva kugara nemukadzi asingasangane nemurume. Kusvika musi waanofa mukadzi iyeye kuchivanhu anomuka unonzi mumvuri. Tiri kusangana zvekare pano paDestiny TV muchirongwa chedu Dare raMambo. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahaji. Imwe nyaya yapinda nhasi muDare raMambongezi, nyaya yakambotongwa asi yanga isina kupera. Mukadzi akuramba nemurume wake uyo waakange atosvika pakurorana naye, asi azoenda kuUK nokuti nguva yese iyi vaidanana pafoni. Akazosvika akaona kuti mubedroom hamuna kana chirimo, hamuna moto. Mudefendant wacho wefamily yekumurume takaita contact naye ndakareva takutobatana ari kupretend chai maoni ndo vakaita Konera akati kudii ulizive mukadzi akati inini nemukadzi chekutanga tatisinobatarira zvaaanozonokwamba sebati pane nhau yataurwa yekunzi moto here. Akati panhau yekunzi handina moto zvine kuchitonyepewa because mukadzi uyo aitokomplaina kuti ndaifanira kumugadzisira visa rake rekutodzoka kuno kuUK. Hazvisati moto wakanyanya. Kuti moto wangu wakatonyanya. Taitofona nefoni yabanguru ndibanguru here vakauya pamberi. Chechipiri zvikanzi nyaya yandakadzinzwa kuti mukadzi ari kuti achada, but problem ndeyekuti ndichamboroora kunobvisa mari yangu here mwekonzi munhu achada. Inini ndakakomunicata navo vana natezvara vacho kuti ndidzorere ichi pfuma yangu zvangu kana kuti part of pfuma yangu makandipa izvozvo izvo handina dambudziko nekuramba. Saka ndakatomirira nanhasi ndidzoti maresponses avo vari kuti chii aitoblema piri rachi maybe ndo pari kuenda go between yari bamukuru something like that. Saka akamboya ari chii kwanzi piri akamboya achinzi munyaya yavamiririra akamboya achinzi ndiyanzvadzi yavo here kwanzi akazomba kuti ndibamukuru kwaizvo ndibamukuru munhu asiri kudiwa munyaya iyi. Saka exactly. Saka mafunzo ari zvekutaura nevakaenda kuLondon. Saka murume wenyu ari here mukadzora mukuita ndiye akataurwa naizvekutaura. Ndanga ndisipo pavakataura. Inini munhu akatomufonera akandipa foni anonzi Piri. Piri ndiye akafonera munhu iyeye. Ndomba ina andipa foni yacho. Piri chichi ndibamukuru wangu. Very good. Ndiye akafona mama. Iye akazonditambidzawo ifoni kuti ndichitaura nemunhu uyu. Handifoni dzayo dzongofoneka iyo nhasi. Dzinopinda. Dzopinda. Hatifoneki. Ndomva ati inini chandanga ndichingoda chetika imari yangu ndodzorerwa chii yangu ndodzorerwa mari yangu but handisati ndaona response kuona natezvana. Amene kuti vanozviziva uirava nenyaya yacho imari iyoyo. Munoiziva nekuti ari kuti ndoda kupiwa hangu mari yangu. Response yakauya here kubva kuna natezvana ndezvemari. Pamusoro pedare zvakaitika ndezvekuti mainini inini ndiri sisiva uyu, saka pakataura kuti achada nezvomurume takaenda kukambuzima nokuti baba menyu ari kuUK ndo vakanga vati munoenda kumukoma wangu. Taenda kumukoma akanotaura zvakataura nyaya yekuti muri kurambira murume nenyaya yekuti zvinenge zvakamira zvakati. Akati ndaya nebhukuro rangu randauya naro
kana imi mune zvamunoda mochitora gupuro moya kuna ana baba motaura nyaya yenyu. Saka pakutanga vanga vatomboti oraiti takutambira gupuro racho ndopavatotora tsamba tikasainirani. Tisati tapedza kusaina vari kuuk vakazofona vakati handidi gupuro iroro, ndoda kutanga ndaona mari yangu. Tikati isusu hatina mari iri kuna ana baba. Saka imimi kana matambira gupuro mouya kuna ana baba ndochishona chataifunga kuti ndozvinoitwa. Imi vana baba makavaudza kuti mwana akuda kuramba murume? Vana baba vaitozvizwa. Ndati makavaudza here? Vaitozvizwa. Makavaudza here vana baba kuti kwashakatarata mari? Vanozvisiva. Vana baba vakati kudii? Vana baba pane nezvemari vakati takumira kuti ndodare ripi? Svika pakuti chii? Dare ripi? Maenda negupuro musina isusu mukati. Tiri kuti imi maenda negupuro semhuri. Manzwa kuti murume wenyu imimi ati tidzorerei mari wamaipa vana baba. Vana baba vakakuti chii imi semhinduro ndodzaida iye chetu. Kuti ndikawana mhinduro idzodzo idzi handina problem nazvo. Vana baba vakati ngavauye takavamirira. Tikatovaudza tikati vana baba variko vati huyai, zvikanzi isusu hatitambire gupuro, torai mari yedu muuye nayo kuno. Ndati vana baba vakati chii mhinduro dzemari? Hamusi wekliye ipapo. Mhinduro dzemari vakati vakwasha ngavauye titaurirani. Aripo mukwasha mukoma wacho akataura nezuro akati mukoma wangu rya kumubudikidza kuya kudare rekuti vanhu apiwe gupuro pasati pataurirwa nyaya yekuti inini mari yangu ndi kuiwana sei. Vana baba vasati vatounza nyangwe kumukoma wangu mhinduro nyangwe kwandiri kuti pate zvatakataurirana, nekuti avati vapiri vakamuti tikugadzisa nyaya iyoyo imari. But iyo isati yagadzirwa anobva ati ndakutonzwa kunzi paYouTube kuti pane $200 ndakutonzwa kuti kuita kwanje kunzi uyo ari kuda kunza negupuro. Hapana problem yekuti munhu aripe gupuro, but ndanga ndichiti vana baba nyaya yangu pavakainzwa iyanziwo kudii, mukandipawo mhinduro futi yana baba ndowanawo kutaura nyaya uyu pamwe chete papo ndongafambira zvakanaka. Ndosati ndichikubvunza imimi kuti vana vanawedzana baba kwese kazobvunza vapiri nezuro chiti ko vana natezvara vari kupiwa uyewo panyaya iyi vakati hapana aripo. Kwewo nhasi vari kupi? Hapana aripo. Tikati manje ko tivafonere vana tezvara vacho tivaudze kuti mukwasha wenyu pane nyaya kozi hatingangorambaniswa nevanhu vati vasi Hatinamazvona. Ndatombovafonera tiri muno tikati tiri kudare rekwamambo, saka mugare mune foni yenyu pamwe vanogona kuda kufonera nekuti vari kubhareni avavo. But dare rekutanga patakauya vaiva pano baba. Chimwe chaikumbirwa mambo nemukwasha murume wavo aiti kana pane munhu wamuri kucommunicata naye achinzi ndivatezvara, itai kuti timuonewo munene kuti takususpecta maissues ekuti takuisigwa muvanhu vatiri kuona panenge havasi vane ukama hwavo vachimira zvimwe zvinzvimbo nekuti vanhu havatozivani face to face. Saka kwaikonawo mawakugonenga wakumira zvimwe zvinzvimbo kozi kunonzi anonzipiri kwai akamboenda angotakaiti munyai uyo akakumirirai kwai pechipiri akaenda achinzi iyanzvadzi yenyu futi kwai pekupedzisira ndakazoziva kuti aiwa ndepamukuru pamusoro idari ndezvekuti vari kuuk havasi kunyatsonzwisisa. Vapiri ava murume wemunin'ina wedu uyu, saka pavakauya kuzoroora mukoma wavo vanga vane munyai wavo, nokuti vapiri vaivapo, vapiri mukwasha wokumhuri kwedu, vakabva vanzi chishandai navo kuti kuti zvivarerukire. Ndo pakapinda vapiri, ndo pakafunga kuti vachinzi vakauya vachinzi mukwasha munyai. But musi uyu vanga vasitozimbori munyai, but vana baba vakazoti chishanda nevamwe sezveuri unoziva system wagara urimusha, asi manje ndikura kwavari ivo picture yakaenda ndeyekuti piri yakambonzi munyai by that pipapa. Ipapo vanga vasingazivi zvokuti dare patakauya tanga tina hanzvadzi yedu, baba namai vedu vakashaya mai vedu kwenovapenyu varipo ndeava. Saka isusu vatinoti baba iyi gudhi vedu vanogara chiredzi ndo vanga vakagara panapa musi wedare. Vapiri vanga vakatogara kumabhenji. Akanga mari ndiani? Vana baba. Ndivana baba. Vapi? Vanga vari pano musi wedare. Varipo wandini? Varipo. Vakati nchini nyaya yemari pakambori? Nyaya yerifandi vakati vakwasha ngavauye titaure. Vakwasha vari kuti isu hatiuyi, tipei mari yedu, uyai nayo kuno. Aiwa, imimi kana kuti vakwasha vari kuzotora mari vanouya papi tiraudze muno mudare kwanzi uyai pakati. Mari iri pakati. Toudza mukoma wacho iye uyu akatoti mondifukana iri nyaya iyoyo hapana issue. Asi kana vachiti hatisina hatiwani vanofanira kupindura futi.
kuti kazama kumbovafonera handisi kuti zvinoita here wava kuikira handi iyi vana baba vafuneni tanda kwashaya kuti mokuti chini nyaya Koza kuti izvozvo imakamata kwamarini 4.820. atikunabata marini February 2023. Mari chokwadi yaitaura kwai 4.8. izvozvo nyanga yaikoko Okay. avafonigwa matundu Akatofonwa muri mumwe vari matiri muri munhu. Ndiye akatofona ndibani pafoni. vapiri vacho vari pano vapiri pindai Pamusoro itangambi. Sekutaura kwanga uchiita vakoma vangu. hello Eh. tiri kudare repamambo vanda kumbotaura nemi mayadi baba ibaba mani tingori nyaya yenyu mukwacha wenyu akazofonegwa ari kunze kwenyika saka ari kuti zvekuramba kwanzi handisi kuramba hangu tinoda kuramba asi kwanzi ndakasirawo kuramba changobvisa mari saka ndada kunzwa kuti panyaya yemana payakamira sei vana baba vari kundisotawo zvakadii mari yangu ndo mhinduro yaida kuziva handi 4.820 chokwadi ndo mhinduro dzaari kuda idzo kuti vana baba vari kuti vanokwanisa kundiitawo sei semunhu apinda padambudziko ravari kuona zvamunosunungukai ivo zvaifa kuchiita manje handimuona panyada kutaura navo vakaramba kuuya inini ndine baba vemusikana pakude ndiri mukomana mukuru asi kana ndogara pasi nyaya dzakadai ndakuda vana baba muini vana baba mukuru ichitaura handigoni kukura izvozvo ndiri mambo wangu ndinodai saka ari kuti izvozvo ndo zvamisa zvimwe zvese uku ari kuti ari kuda tanganzwa nyaya yemari yake then zvimwe zvoenderera mberi saka imukakasira kugara dare renyu zvokasirawo kuti dzimwe zvifamba ndizame kudaro iye zvina handipo nakudzoka kumba musi wechitatu ndoona vana baba otaura nyaya dzacho haya anopakanaka notenda ndinotendesa ngavapiri karibu mashoko emuninai makanzwa andakati mashoko ake baba akafonera vati tatu vadzoka vandagara vati mamwe vanozotudza vati vawirirana kuti vati vataura pachena kuti mari pane dzimwe dzinodzidani ichi asi agonogoreredzeka dzine dzakaenda nevanhu vakasiyana siyana saka pane zaruraudzwa kuti ndeipi lakwanisipi zvayo kuti unogona kuzowani vachati inodzoka pane pasina kuita kana vachinge vasvika iyo tinozoita ndo zvakataura saka tomboisiya kwavari pamusoro idai ndachikumbira kuti ndimbobvunzwa pamwe kusatozivawo mhasi zvamuri muno vaguru pamwe mungatibatsira ko panozofamba sei mari vanodzoserwa hongu kwei nyaya yekuti ava bamunini vanga vasina kubuda pachena kumunina wangu vakasvibisa zita rake mangwana akaona munhu unomuroora achazombodoti ndakaroorwa vavasina kubuda pachena kuti kudii zvokutaura kuti hakuna moto ndakapindura tokasimba mudurivanhu vati vatoutiza
uno zvekurohwa kwevanhu zvirikutaurwa nemunhu wacho iye akamvenge akarohwa kuti ndakabvenge ndakarohwa. Munhu akasvika pakuti ari kungoda munhu anotongotangira pakuti amaende kudani. Handiti ndizvo zvekuti ndinoda kuroora mukadzi wandada kuroora zvisinei kuti akambenge akarohwa. Handiti mapawa iro romusadiise sedambudziko kuti tete avo kana vada kurohwa vanorohwa kana nhasi handiti mapawa. Klazi chimwe chinhu pamwe ndechekuti ndazongoona uyo muzukuru panapa nekwarukawo saka chandinoda kuti uyo azive namudzimai vake nevanhu ngavagadzirise dambudziko rokutaurwa nanakuroora ari kunze uko ine comfortable way. Then kana vaine mamwe maclaims avanofungidzira kuti vangazoda kuzoklema pazvinhu ngavatange iyi yaita se yapera iyi nekuti iyi zvechokwadi pasi pecho vanhu mukadzi uri kuroorwa mushure penguva wakuti iwe wauchada zvinoita kunge uri kuita bhizinesi une mwana nhasi maroza mangwana madii saka ndo zvandinokukumbira iwe magirati kuti gadzirisai iyi ende amai ava ngavamiririre pakuti mofona yakati moto uriko pafoni physical background hapana zvitubende wakatoshekwa chose pamusoro echandavisisive ini maipira ini ndaichiti nyaya yepekutanga pamwe ndo vakasiyana vachiti handichada meseji evidence tinayo iri mufoni tikatofotokopa tikasiya mapepers munin'ina wangu anga ati anovada zvakadaro but pamwe ndo vakatanga kuti ini handichakwanisa uye akati kana zvakadaro ina ndazvigashira asi sekutaura kwako handingakumanikidzi ndo pakatangira nyaya plus tichizotarisa period yavakafambidzana 8 years vakazogara 6 months achimuwachira achimubikira handizoti papatogonodetserekana baba mai imi muri mangofanana makadai vanona baba nemusi wechitatu ndo zvavari kunogara vadiscasa ndo vachaudza mamusina maproperties guru vanobva vaudza mhinduro kuno kuti avasidavetura tagara munoendawo kumagweta vanokuadvaisa kuti zvinoitwa sei anoona nyaya iripo yamamutaura maiti muri kuti uyo akatanga kuramba pameseji uyo akatakura dhora kumba gupuro andinoona meseji yanga yatopinda ukapa gupuro iwe ndiwaramba meseji amapazisa munokona paanzvengana pano iye akangonyora zvake ndovanyarara unovatakura dhora mukati ake gupuro ndinokunzi makuramba namapazisa but kurambana afuna mutemo hawo unomanikita munhu kuti aramba achidanana nemunhu kana sikacha mutemo uyo wafuna unokwanisa kusunungura kuti inini handichazvikwanisi muri munhu mukuru aisi mauswa iyo izvo zvaakubvunza mati zvaa zvenyu zvemukati mekororana kwenikomaita kuti ndichangobvisawo here mari iye akabvisa mari musana wambogara mezi pamusoro echangamira izvo zvatiri kuda kunzi tinoita newenedzena baba handiti ndo zvaitoda kutoita kwekutanga
but vakuwasha vakaramba kunzwisisa. Vana baba vakati uyai titaura zvamati mukuda mari toonesana kuti topanana mari. Vakuwasha vakati hatiuiko. Asaka ngari chimbozviita zvatapotirwa nyaya yenyu tese isusu kuyoteererawo naye mune zvine zvakutswana nababa tichamuudzawo kuti tamari unoona vatombodaiva ndositori nani izvo iwo urimo munhu wazvitambira pane kuti iwewe haupo uringotaura pafoni hazvibatsirwa kana uchina unowa kuzourapo paunongowana nguva asi zvangobuda musipo ndizvizvi vandaenda kubvunza kuti saka vachapuwa mari ndevapi nokuti vamweni vari kuuk havasi kuda kuti munyaya wavo ave involved panyaya idzi saka kana mari yazoitwa ichapiwa ani tinotaura naye futi nezuro avaivapo ndiye akatoti mukoma wangu ndakuti haangauyi kunyaya dzipi idzodzo pasina kugarisira nyaya kati korokoti patakaaaaoa ngoma kuda kudari mangwana mukoma akati ana kuramba zvekuti hanhui kudari akati mangwana ndiri bisi kuti handipo pane zvandiri kuita ndobva tatingona maizuru mufonere futi mumoti inyaya dzeroro kaidza dzabasa nekudini hauna here kumwe munhu anongakumiririra vanzvadzi munin'ina kana sekuru anditi ndokumbva ati futi kuna maizuru ndinakana munhu wokutumai anomavanzwisisa saka avo vakazoita zvakanaka osese takazodisika sinapi tikaonesana kuti nomani uyu tomaitondedzana nemunhu achi asiri iye ari kutofibvawo information saka patakazofonera kwacho chaika takazobuda pachena kuratidza ati atikaza patanofonera ngoma ndotukuda vavatokomuniketa kudai andinozoda muruda ngoma wangu anenge achisiya basa rake rekutoronesa mhuri yake kudii achifambira nyaya imini ndikokondakapa kundichede kunhu zvakurova kuti mukoma wekusauya munhu anga atoudzwa nemuningira kuti musaenda iko saka uchimidzi kana vanapapa vagara tombomutaura iye kuchemari vanapapa vagara kwanzi zvakati iye majeka isusu tiri kana tamuudza uye atiudza mukoma wake kuti adwike auye iwo wakambotuma iye muye mutone zvinhu zvenyu kana vava izvozvi papa change vakundisana nedariyo nyaya inenge yarit because vanenge vakuchinitsana nesu anditi vazvona majeka iyoyo nokubuda iyoyo zvisapombaumbe kana vadari nyaya yavo iri kuyananiswa munhu ngavachirega kuti vakazosika nyaya yavo kuvoita zvinhu zvisina kupinda nemukati ukaine munhu kana vawana dhora uyaine munhu vasokotsanangura kuti pano pane dhora todii ndokuti nyaya yenyu kuti zviri clear kuti tareisai inozova kuzotudza kuti vachauya kunorina vanogara vagara vanoti vatiudza vachitozoudza munhu tangai mapedza iyi amuri kundiitai